Pasai muzita raJesu naMwari tinotenda nekuti Mwari vatibvumira kuti tisangane zuva ranhasi ratiri kuparura chirongwa chinokosha, chirongwa chemhuri. Tine chirongwa chinonzi Hope in the Wilderness. Tiri kuchiparura zuva ranhasi. Chikonzero sei tiri kuita izvi? Tiri kuona kuti izvo matambudziko ari kusangana nenyika, kuurayana, kubirana, zvirwere zvisingarapiki, kupondana kuri kuitika munyika, xenophobia, tiri kuona zviri kuitika zvisingambotsananguriki, kubviswa kwenhumbu mudzimba, madrugs, kune imwe drug ratinototi nyaupe, vanhu vari kufa chaizvo. Now tikatarisisa izvo tinoona kuti dambudziko riri pamhuri. Kana mhuri ikangogadzirisa nyaya iyi, zvinoreva kuti tinogona kurarama zvakanaka. That's why chirongwa ichi cheHope in the Wilderness tiri kuda kuti tidzokere kuBhaibheri tigadzirise mhuri dzedu. Kana tine chivimbo chekuti tikagadzirisa mhuri dzedu, kana mhuri ikagona kugadzirisa vana vachakura vaine mamoral standards anotarisirwa naMwari, chivimbo chedu netarisiro yedu yekuti mhuri yedu ikanaka, zvinoreva izvo kuti kana society yatiri mairi inonaka, kana nyika yedu inonaka. Chikonzero sei zvinhu zvichinge zvarasika kudaro? Tiri kuona sokunge mumhuri maakushayikwa dzidziso, mumhuri maakushayikwa kunamata Mwari. Saka tinokumbirisa kuti kana muchifamba nesu muchirongwa ichi, murambe muchititeerera tichienda mberi, tikwanise kuti tiparidzire nekuspreada message yatinayo muzuva ranhasi. Munokwanisa kukomenda pazasi, munokwanisa kushare, munokwanisa futi kuti musubscribe kuti murambe muchiona zvimwe zvirongwa zvatinenge tichiisa. Now nyaya yanhasi inyaya diki nekuti tiri kuparira chirongwa. Tiri kuda kuitora mukati meBhaibheri, mukati mebhuku raGenesis. Now chikonzero sei tiri kupinda mukati mebhuku kana kuti mukati meGenesis? Pavanhu vakadzidza zvikuru nevakamboverenga, Bhaibheri ndiro rega rinotidzorera kunhoroondo yokuti munhu akasikwa sei, kana kuti mhuri yakabva kupi, kana kuti muchato wakabva kupi. Saka iroro manje ndiro ratinoda kubvunza kuti chinangwa chekuti mhuri kana kuti muchato wakambosikirwei. Ndosaka tiri kuda kudaro. Ndo chinyorwa chega chataona isu chingatibatsire. Kune vamwe avo vanogona kunge vachiziva zvimwe zvinyorwa, asi mutsvagurudzo nenhoroondo nezvatakaita takaona kunge Bhaibheri ndiro rinoclaima kuti munhu akabva kupi. Tinoziva kuti kune zvimwe zvinyorwa pasi pano zviri kuclaima kuti vanhu vakabva kumapfeni, vamwe vakabva kumakudu, makatanga makakotama, kubva mazoita straight, vamwe vakati nyika yanga ingori confused, ndobva kwangoputika, yatinoti Big Bang theory. Kwangoputika munhu kwakutobuda. Saka iwaya matheory tiri kuda kumboisa padivi. Pane imwe theory yechitatu inonzi creation theory inobuda muBhaibheri. Saka ndo yatiri kuda kuti tibvunze pairi nhasi. Saka tichabata mukati meBhaibheri, tichavhura mukati maGenesis chapter 1 verse 26, 27, 28 na29. Now tinovimba kuti muchaiverenga patinenge tichiverenga pamwe chete, nekuti pano tichangoiparaphrase nemhaka yenguva yedu. Now Genesis chapter 1 verse 26 inoti Mwari anoti iye ngati itei munhu nemufananidzo wedu. Right, pakakosha ipapo. Zvirova kuti Mwari ari kutaurirana naMwari. Vanoverenga Bhaibheri zvakakwana tinoona kuti Jesu akanga angoripo. Pakutanga kwakanga kuine izwi rakanga riripo. Saka Mwari Baba, Jesu, Mweya Mutsvene vari panhaurirano yokusika. Vachisika verse 27 inoti saka Mwari akamusika munhu nemufananidzo wake, akavasika vari vairi, murume nemukadzi, ndobva aisa mufananidzo wake. Pane nyaya yakakosha yatoda kutsikidzira papoindi iyoyo inoti Mwari akati ngatisikei munhu nemufananidzo wedu, asi akasika vari vairi, zvichireva kuti mufananidzo waMwari wakaiswa muvanhu vairi ava, murume nemukadzi. Saka nyaya image of God mumunhu inyaya yakakosha yatichabata pamberi pamunenge muchifamba nesu. Asi pari zvino toda kuti munzwisise kuti Mwari akaisa mufananidzo wake muvanhu vairi, mumurume nemukadzi.
Saka chirimbo chipi chekuti munhu wana haagoni kureflecta image yaMwari. Nekuti Mwari sezotanzwa Mwari achitaurirana, Mwari haasi singu. Panga patori nezvinhu zvitatu zvaitaurirana kana pari pakuverenga kwenhoroondo yeBhaibheri. Zvoreva kuti mufananidzo weumwari hwo haugoni kuiswa mumunhu wananga ari Adhamu. Saka vakaisa mufananidzo wavo mumurume nemumukadzi. Saka murume nemukadzi vane mufananidzo waMwari, weumwari hwakaperera hwavanofanira kuratidza. Saka izvozvo tichazobata pamberi, asi ndiri kuona kuti pfungwa iyi ndofunga tainzwisisa. Handei pamberi, tikaenderera pamberi tichiri ipapo pachapter 1 verse 26, 27, 28. Inoti Mwari akati vanhu ava ngavabate simba, let them have dominion over the fish of the sea, over the birds, over every creation that was done. Zvoreva izvo kuti Mwari akapa munhu kana kuti vaanga asika vairi ava akavapa simba pamusoro penature. Tichazvitarisazve nekuti tiri kuona manje muri mazuvano pamitemo yaakuiswa nature ndo yaakufanira kutonga munhu. Saka kana tikabva padonzo raMwari tichaona kuti dzimweni dzenguva tinogona kudetseka. Pamavhesi iwayo futi pari kubuda nyaya yeprocreation yatingati kuzvara. Nekuti Mwari ari kuti apedza kuvasika futi aisa mufananidzo wake muvaviri anoti berekanai muwande. Inyaya yakakosha yatinoda kutsikidzira. Chikonzero chiripo ndechekuti icho kuberekana imandate yatakatopiwa naMwari. Okay? Saka zvakakosha. Nekuti kune dzimwe nyika manje mazuvano dzaakutiwo kuda nyaya dzekubereka idzi kana dzekuzvara idzi dziri kuindafia nekuita business kwavari kuita pamwe nemafaro pamwe nemaprograms avo mushikashika. Havana space yekukwanisa kuti vaise mwana padivi. Asi tichiona Mwari aine donzo rekuita continuity kana kuti vanhu vaenderere mberi. Anovapa izvo zvinoreva kuti tinogona kusvikirwa kune dzimwe nyika paine nguva yekuti hakusina vana vechidiki mayouth anokwanisa kuti take over nyika pamberi kana kuti anokwanisa kushanda. Unoona kuzotsvaga vanhu kune dzimwe nekuda kwekuti maybe tinenge taneglecta chirongwa chatiri kutaura nezvacho, chirongwa cheprocreation. Now kekupedzesera pachapter iyoyi paverse 29 panotipo Mwari akati ndakupai manje miriwo yese nemiti kuti chive chikafu. Zvoreva izvo kuti panapa even diet Mwari akaiprescribe pana Genesis. Chakakosha chatinoda kuti tizvibate ndechekuti tinogona kuona kuti madyiro akuita vanhu, because nyaya yekudya nekumwa ine chekuita futi nemararamiro atakuita mazuva ano. Tinofanira kuti tipanzwisise ipapa. Tinogona kutoona kuti mamwe mabehavior akuita vanhu neakuita vana vedu nekamwe kamuitiro kecrime zviri kulingana nemadyiro atinoita. Saka mhuri inofanira kuva wholesome, inofanira kuziva kuti yakacreategwa naMwari. Mai nababa vakaiswa mufananidzo waMwari. Tichautaura pamberi zvikanzi wodai kuti muve nesimba pamusoro penature, muishandise nature zvakanaka. Tichapatsanangura pazasi patiri kuita. Zvikanzi berekanai muwande. Zvikanzi futi pakuita basa ratakuisai muEden kana kuti mubindu muno munofanira kuti imimi mudye mudyiro uyu. Now zvakakosha izvozvo because Genesis chapter 1 nechapter 2 vanotsanangura vane ruzivo vanoti mabhuku mairi aya tinoadedza kuti pre-lapsarian period. Pre-lapsarian period zvinoreva kuti ndiwo mabhuku ega mairi atinoverenga nekunzwisisa chitema chisati chawanikwa panyika. Chitema kudonha kusati kwapo pre-lapsarian. For interest sake togona kuenda hedu mberi toti kwekupedzisira kuna zvakazarwa chapter 21 na 22 mabhuku evamairi anoti post-lapsarian. Ndopatichawana futi mamwe machapter Mwari achitsanangura chitema chapedzwa nokuda kwekuti iye anenge apindira. Sei zvakakosha kuti tinzwisise kuti Genesis chapter 1 and chapter 2 machapter asina chitema anotiratidza chinangwa chaMwari chekusika zvinhu zvisati zvavhiringidzwa nechitema. Anga akatarisira kuti zviite sei. Saka isusu manje chirongwa chatatanga tinoda kuedza kuti kana mhuri dzedu dzikadzokera pachinangwa kana kuti
pafungwa yaMwari yekutanga achiisa chitema chisati chatombopindira. Tikapinda mufungwa yake iyoyo tichaona kuti isusu mhuri dzedu dzinogona kurarama zvatataura pekutanga zvikaita zvishoma munyika dzatiri kurarama. Now regai tifambe pamberi shoma toda kupinda paGenesis chapter 2 nekuti chikonzero Genesis chapter 1 verse 26 to 29 is just a summary yaingosummarize kusikwa kwakaita, asi chapter 2 manje inobhenengura kana kuti inochitipa matano maziko akatorwa naMwari paaisika mhuri paaisa image yake mavari. Chapter 2 yakatinakira nekuti inobva yasummarize kuti zvakamira sei. Tinofanira kutanga paverse 15 tichiendera kumberi. Verse 15 inoti iyo ne16 Mwari akatora munhu akamuisa mugadheni apedza kumusika. Munenge muchifanira kunge maverenga kubva chapter 2 yese kutanga nekuti mukaenda paverse 7 munoona kuti Mwari akatanga kusika munhu 1 anonzi Adamu. Akamuumba nevhu, pedza kumuumba akamupfugamira akafuridzira mweya wake. Adamu akava mweya mupenyu. Saka zvinhu zvekuti titarisise ibvi haana kusikwa panapa. Adamu asikwa pane chinhu chiri kuitika from verse 15. Mwari anoisa Adamu mugadheni raanga agadzira kare. Because ndoko akatanga kusika, asika nature, asika zvese, asika miti, asika mvura kuti Adamu aone zvinhu zviripo. Adamu avapo bvaiswa mubindu. Pane zvinhu zvakakosha zviri zvatinofanira kunzwisisa. Adamu apinda mubindu akanzi ashande mubindu, number 1. Number 2 akanzi achengetedze bindu. So nyaya yekushanda tinofanira kuitsigidzira panapa kuti nyaya yekushanda yakaiswa mumunhu kana kuti mumhuri chitema chisati chapinda munyika. Work conquers everything. Tinofanira kuti mhuri dzedu tidzidzise kuti Mwari akatisika kuti tishande. Nechikonzero chekuti zvimwe zvezvatataura izvi zvekunoluta mabhengi nekunobhomba mabhengi imhuri dzatari kugadzira dzinofunga kuti zvinhu zvinouya wakarara. Pavanenge vabatwa nenzara manje vashaya chekuita vaona kuti zvinhu hazvii zvakarara vakufunga kuita crime. Ndosaka kana vanasikana chaivo vatiri kuzvara mudzimba dzedu, vatiri kukudza mudzimba dzedu, vanofungidzira kuti chikafu chinouya wakarara, unozoona neimwe nzira vafunga zvekuti vafambe vakashama vatengese miiri yavo nemhaka yekuti vari kufungidzira kuti zvinhu zvinouya wakarara. Saka work iko business remhuri. Mhuri inofanira kushanda. Asi mukushanda macho ngatingwarire kuti panzipo ushande mubindu urichengetedze. Saka nature yedu pakuva nedominion pakuishandisa tinofanira kuchiziva kuti tinofanira kuipreserva nekuti takaipiwa naMwari yakadaro. Remember tiri kuenda chapter 2 yaGenesis kuti titonongore masikirwo akaitwa. Saka work number 1 ndichasummarize pamberi kuti tisakangana. Tikabata mizongozongo iyi kana kuti tikabata ma-key points emhuri tikaisa mumhuri dzedu, ndine chokwadi chekuti Mwari achaitira mhuri dzedu nyasha. Kana tine zvatinosangana nazvo zvichaita zvishoma, kana kuti Mwari achatibatsira tikaita mhuri dzinonakidza kuva nadzo panyika yakashata zvakadai. Verse 16 na verse 17 inoti iyo Mwari akabva apa Adamu mutemo. Pakakosha ipapo. Mwari anoti kuna Adamu, tarira Adamu ndasika miti yese yebindu. Remember tiri kuparaphrase, munoiverenga zvakanaka. Pane muti umwe chete wataisa pakati, paive nemiti miri. Asi ari kutaura zvemuti 1 wepakati pebindu, muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa. Mwari anoti Adamu, uyu usaudye. So pane nyaya yekuti Mwari anobva ati kana ukaudya unobva wafa, uchafa zviro kwazvo. Now nyaya iripo inokosha yekuti tinyatsotarisisa inodai. Regai titarise pfungwa mbiri dzinokosha ipapa. Number 1, sei Mwari achiti iye pane muti wekuziva zvakaipa nezvakanaka. Chikonzero ndechekuti already somewhere in the universe, nekuti Mwari anosika ethi kangoroka ka planet kake kakakandawo padiva vaisa vanhu vake akasika mauniverse akawanda. Kana mukaverenga bhuku raJobho rinototi paari tosika iyo ethi iyoyi girozi dzaMwari kana inotsanangura kuti mastars aitopemberera kwakutori necreation kudhara. Zvinoreva kuti
rebellion yanga yatotanga kudenga, Satani atopanduka. Saka kwatone evil somewhere. Saka Mwari aisada kuti Adam apindwe nezvakaipa, kana kuti apindwe nechivi, kana kuti mubindu maasika mupindwe na Satani. Ndobva aisa mutemo akati unofanira kuti iwewe usadye muti uyu wekuziva zvakaipa nezvakanaka, nekuti ukaudya chakaipa chichapinda. Zvinoona kuti chachiripo chachikawandira samoni. So kusapinda kwechivi manje mubindu kana kuti muna Adamu kwakakwa kudhipenda manje nekuti Adamu anofanira kuti ateerere mutemo waMwari. Saka inofungwa inokosha, mhuri yakagadzirwa kuti iteerere mutemo waMwari. Kana mhuri dzedu dzikasapinda pakuteerera mutemo waMwari, kana mhuri dzedu dzikasanamata, kana mhuri dzedu dzikasateerera shoko, pabva pangotaura kunzi uchafa zviro kwazvo. Saka tisashamiswe nekufa kwatiri kuita, because asi kuteerera Mwari pamberi apa tichaura kufa kwamanje chaiko kwemwiri nekufa chaiko kwekusingaperi kwatichadzikisa pamberi kotodhipenda nezvatiri kutaura izvi, kunzi unofa kana ukasateerera. Saka mhuri yakagadzirwa muworship system, mukunamata, mukuteerera shoko. Saka kana Adamu anga asingazoteereri shoko aifa. Saka mhuri dzedu kana tiine mafilosofi mazuva ano ekuti no, you know, society ndio inodetermine what is wrong and what is right. Unogona kutoza unoda society ndio inoona kuti wapfeka zvakanaka here, kana which means isusu moral authority isusu tiri kuti inogadzirwa neculture kana nesystem iripo. Isu tiri kuti no, moral authority yedu ishoko raMwari. Mhuri chaiyo inoda kurarama inofanira kudzoka pashoko raMwari. Now handei pamberi kumavhesi 21 na 22 imi manje muchaona kuti Mwari manje akagadzira imwe operation. Akararisa Adamu. Ararisa Adamu akabva atora mbabvu. Zvinoreva kuti pesa apa Eve hapo kana akuchisikwa manje. Saka zvakakosha kuti zvibate kuti Eve akasikwa patomboita tumwe tukunhu twakarayirwa Adamu asipo. Asi achisikwa Mwari akamurarisa hope zhinji. Chii chakakoshera kuti dzotakarira hope zhinji? Because pamwe varume vaizotinetsa vakuti vakadzimi pamaisikwa takakusika itesena Mwari taivepo taitosika taivepo. Saka zvinokosha kuti varume tizive kuti hatina kutora any part pacreation yevakadzi, tisavatore maproperty edu, tichazopaenda pamberi. Mwari akazvisikirira mukadzi wake nemadiro aita nepati dzaakatora kuna Adamu dzaaida. Inotipa futi pfungwa yekuti pamwe kuda kusika kwasazopera, kozi varume vazhinji vane ruchiva. Saka aigona kuti Mwari maziso aya ndisi kunyazwa Mwari madii kuti gombo here mune mari chagobvu madii kuita tete. Adamu ari bhizi achiona Mwari achisika. Mwari akati no, izizvo zvatidziri. Mwari akamurarisa akasika munhu wake. But chondifadza naAdamu ndechekuti pakabuda Eva aiswa pamberi pake, Eva akagamusha, Adamu akagamushira Eva sezvaanga amupuwa naMwari. Saka tinofanira kunzwisisa kuti isusu varume vamazuva ano tiri nani kapa naAdamu, because isusu tinotori neprivilege yekuenda munyika uchitsvaga wauri kuda, uchitotaura kuti iwe shamwari uchiseleka. Adamu angopuwa anobva afarira. Isusu tiri kutishamisa, isusu tine chance yekutsvaga zvatiri kuda. Unoona taakuzviramba futi pamberi. Saka mhuri yakagadzirwa ichifanira kugutsikana, vaviri vachagana. Principle imwe iripo yemhuri vanofanira kugutsikana. Nekuti zvimwe zvatatiitaura zvemadrugs nei inyaya yekuti pane bongozozo nebishi nekubvondoka kuri kuitika pavaviri. Vana votadza kuzvinzwisisa, dzimwe dzenguva vodzimara vakuita zvimwe zvinhu. Saka inyaya yakakosha yatiri kuda kuti tizofamba pairi. Nyaya imwe yatiri kuda kuti tichiri pamavhesi wa especially pavhesi 23 tinofanira kuona kuti Adamu ndiye akatopa Eva zita. Hanzi ndichamutumidza kuti mukadzi nekuti atorwa pamurume. Saka ndinoda kuti muone maresponsibilities kana majuti kana maroles akaitwa naAdamu. Ndosaka ndiri kuzviemphasize Eva asipo. Nekuti pane imwe kupokana kwatari kuita mazuva ano kwekuti tiri kufungidzira kuti tiri kuda kubvisa vana baba panzvimbo dzavo, tiri kuda kuvaisa pasiri panzvimbo dzavo. Tiri kuti isusu mazuva ano vana baba nana mai vafanana. Asi ndoda kupagadzira nchiti hakufanana takafanana, nekuti Mwari akatisika, kunyange akatisika nedescription yandaisa,
asi akangoisa ropa rimwe chete mukadzi, akaisa mwoyo umwe chete wekuti tinonzwawo kurwadziwa tese, tinopinda muchitema tese, Mwari akatifira tese, muchinjikwa ndiwo wakafanana. Takafanana zveshuwa, asi zvatinoita mumhuri zvakasiyana. Saka in other words, we are equal in worth, but we are functionally different. Ndosaka mtinoona kuti Mwari akatidesigna zvakasiyana. Ndosaka Mwari even pacreation yake akastaga, akapa mastages. Mwari achizoisa Eve, anoti Eve uri mubatsiri waAdamu. Saka zvinhu zvinotinetsa ndezvoti kana mubatsiri muridzi manje, nekuti kwatiri kuenda ndonyaya dzatiri kuda kutotarisa dziri kuitika mukati menyika. Ndo zvimwe zviri kukonzera bishi nemheremhere mukati memhuri dzedu. Nekuti kana iro Bhaibheri pamberi apo tikazonorinzvera rinototi zviri nani kuti murume agare pakona yemba pane kugara mumba nemukadzi anopopota. Saka mazuva ano zvakunzi tatofanana, mukadzi nemurume tatoenzana, maroho edu akangofanana, asi tiri kuona Mwari achisika akatipa mapatsi akasiyana, akatipa mafunctions akasiyana, pamaroho tiri kuona Adamu achipiwa zvimwe zvisina kupiwa Eve, seupriesthood nemutemo uri kupiwa kuna Adamu, nekudzivirira kuti chivi chisapinde chiri kupiwa kuna Adamu. Eva achibuda ari kunzibatsira, even kuti maanimals apiwe mazita zvakapiwa kuna Adamu, Eva asati asikwa. Adamu mwe chete akazotumidza Eva, asi Eva achipinda anonzi be complementary, as a computer. She is not coming to compete. She is coming to complement, kumbatsira kuti chinenge chaitika chese chinge chichifanira kunge chichiitika nenzira yakanaka. Asi tinoona kuti panapa paverse 24 inoti then men shall live and cleave. Saka varume vanofanira kusiya vononamatira kumadzimai, mhuri yoita one, hanzi vairavo vova nyama imwe chete. Saka regai ndichiita wind up, ndisummarize. Number 1, takaona kuti family yakagadzirwa on the basis of worship. Kana tikasanamata mhuri dzedu tikanga tine mamwe mamoral standards asiri Bhaibheri, zvinoreva kuti paBhaibheri patiri kupiwa nhoroondo yekusika tabudapo. Number 2, Mwari haana kunge akagadzira kuti vanhu vaite single, because taona takagadzira vairi, dai akagadzira vatatu tingada takati pamwe mumwe akasara extra. Chikonzero sei zvisingabvumiri ndezvekuti pane zvimwe zvinoitika munhengo dzedu dzakasikira kuti aibva avepo tive complementary. Pane vamwe vanozoita nharo nazvo hazvo, asi tiri kuti chitema chisati chavapo Genesis chapter 1 and 2, Mwari anosika pea, anovati berekanai muwande. Zvinozoitika after chapter 3 hatichazvitarisi. Chechitatu, tinoona kuti Mwari akatosika Adamu kuti ave musoro wemba zviri pachena pana Genesis tisati tambopinda kune mamwe mavhesi. Tikati isusu Mwari akasika Eva kuti ave complementary to Adam, not to compete or to take over my roles ake. Tinoona izvo kuti futi panapa Mwari paakasika ideal family ananga akapa room for homosexuals, for gays, for lesbians. Otherwise angadai angosika on 6 or 7. Ongoti asangana kana mukadhumana murume nemurume, do what you do. Mukadzi vazosangana murume nemukadzi vazosariromo. Tiri kuona setup iri correct. Saka tiri kuti isusu nyaya yanhasi iri kuda kuti tidzokere to the correct setup. Saka ngatimboivharira pano nhasi. Tinokumbira kuti mukomende, musubscribe kuHope in the Wilderness patiri kuongorora nyaya yemhuri. Sanganai nesu nguva inotevera nekukasika pachirongwa chedu chechipiri patinenge tichifamba nenyaya idzi. Mwari ngatikomborere nekuda kwaJesu. Amen.